Moroi makadini muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kumbotenderera nenzvimbo ino kwabhora Juru growth point tichikurukura nematambudziko ari kusanganikwa nawo nevanhu vakasiyana-siyana zvatinenge tichikwanisa kugadzirisa togadzirisa zvatinenge tisingakwanise tosiyirawo kwamuri mogadzirisa zvinoda iwe neni kuti tinge tichikunda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Silitshelile ke ukuthi sizabe sibhoda ke sisebhora khonapha sibhoda sidinga nje sikhuluma labantu abalenhlupho zabo ezitshiyeneyo sincedisa lapho esayelelisa khona lapho esabe sehleke khona asabe sishela kini ke muli yeZimbabwe kubana litholakala libe lincedisa lani sikhona ukubana sibe sincedisana izandla ziyagezana elami igama nginguthadiwa nashe kuthama amawoko anogezana ichokwa dishumba kuti roko ruchene rwega unotoda azvikwanisiki naizvozvo kamuri yeZimbabwe nhasi uno tiri kukunzirai nhau yamama vane mwana wavo uyo arura nekuba ari kuvashungurudza nekuba apa ane makore anokwana kuita 11 chete okuyinto ebuhlungu kakhulu uyazi nxa ungumntwana kunzima ukuthi akukho right ukuthi utholakale usunguwe osuhlupha umzali ezefike ekuthini lapha nizalaka ngabo lamathumbu into ebuhlungu kakhulu senkwadzese munozviziva kana tichitaura nevana vari under age tinovhara uso nhasi hatisi kuvhara asi tiri kublaya kuti kuti musakwanise kunge muchinyasoona fesi yacho kuti mwana uyu ndiani asi nhau yatinayo ndiwo mamiriro ayakaita liqiniso ke balale emakhaya sizamile ukuthi singani siyaplaya iface yakhe ukuthi libe lingayiboni kakahle njengansuku zonke singaqedi indaba yangikhona lizizwela umama echasisa yedwa uhlupho ahlangana lalo njengansuku zonke balale emakhaya siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media Drewmas Media taking you to another level. Ndakazina kuda munhu wabuya wangu inenge ndadamarika chete zvinogondi peiya mangwana zvinogondi tambudza vamangwana makadiko muri yeZimbabwe zita rangu ndonzi Maria Muringapi ndakaitwa mwana
nemwana mukomana anobva kwatagarira, anobva kumasvingo kwachivi. Saka ndini mwana wake musikana anetsa. Saka talitsvaga rubatsiro kana vanhu vanomuziva, vanhu vanovaziva kwatagarira kwachivi pasese apo ndopavanobva. Baba wake ndakaguma vari kuJoni ndokwatakasangana. Sikazi zvitudzo kuti vari kuno here kana kuti vachiri kuJoni. Dambudziko riripo idambudziko remwana musikana anetsa. Musikana uyu ane mazuva ane nguva yekutora kusinganzwisisike, ane nguva yekufamba akashama, ane nguva yekungoita zvinhu zvisinganzwisisike. Dambudziko riripo ndiri kuti musikana zvinozoguma akaita sei apa munhu ari kukura kwake ndokutokura kweproblemu yake. Saka vanhu veZimbabwe ndibatsire, ndiri kutomutsvagawo kana pana anozivavo vanhu vekwatagarira, please onai vanhu ava vemakontakti ava vatibatsirewo, vave vasumudzwa mutoro uyu, vave vatorewo mwana wavo, please ngavandibatsirewo nekundirerutsirawo. Ini chaipo pautano hwangu handisisiri right, ndiri kutorwarawo, miri yangu haisisiri right. Ndaida kuti asangane nevanhu vekwavo ndichiri mupenyu. Aiwa, ndotenda. Musataureka kunge mune rutswi rwokuti maapadhuze kufa hakuzivikanwa kuti munhu unofa riini. Right, ndinonyatsonzwisa nhau yematambudziko amuri kusangana nayo pamwana ndechii chaiwo? Okay, mwana uyu ane mazuva aanozviita. Ndakatarisisa kazhinji kana mwedzi wako unonopera kubva kuma 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 zvazvati zii. Kaperiodi kakadiki kaka anenge ari mwana anoita zvinhu zvisinganzwisike. Anoba zvizizi kutamba, anoba muno muchaima anetsa nyaya yekuba matigere muno. Achiba chii exactly? Anoba mari, anoba chiri mudzimba dzavanhu, anopinda achivhura madhoo achipinda achitora. Chero paangonzwa kungofunga kuita chinhu anototi kuba ipapo. Saka mwoyo wekuba, mwoyo wekunyepa. Zviri kunditetsanisa nemai wakabereka ini rimwe nemwanasikana kuti anozova mwanasikana rudzii kana achiba. Kana zvakatokwidza anogona kana kutora kana chikafu chacho isa muvhu kana muraisi. Maraisi otora rimba imomo oisa muvhu. Shuga yosanganiswa neupfu, mafuta zvisanozvisanganisa orasira muvhu. Akada anogona kungofamba akarimwo akafumunira chijira arimwo. Kana kusarara kana kurara dzimba dzina kupera idzo anoraramo. Kaperiodi iyoyo ngadiki iyoyo. Ini ndiri kuremerwa vanhu vashi. Ndiri kuremera ndimbokunyeperera. Ndiri kuremerwa musikana. Kukura kwake ndokutokura kwedambudziko rake. Ndaifungidzira kuti ila dambudziko renjeri. Zvakazvarwa before time, asi ndakaona kuti ndakafamba naye pese zvipatara kupi. Ndakadzama ndapinda mumweya tazvemweya but hazvisi kuchinja. Idambudziko rikutokura zuva nezuva. Harigoni kuvidza zuva usina kutaura kana kugumbuka. Nai mwana iye hazvigoni, hazvitombogoni. Zvimwe zvinokonzerwa muchiri mese nababa wacho? Nawo takasiyana. Makasiyana ka. Zvinoenda nema dzimwe nguva baba vanogona kunge makavanyima mwana wavo, obva vada kutanga kuita mhepo dzavanenge vachisimudza ikoko dzekuti imimi mudzoke nemwana. Makamboedza here kuona kuti pangaitwa sei ipapo? Ipapo ndo paandoda kutizama because contact chaivo handitorina. Ndisondoona papi chirudzi sei handitoziva. Ko kumusha kwavo chaiko? Kumusha kwavo chaiko kumasvingo. Paseko. Hamunambokuenda? Handina. Hamutozoti pamba paonde papo? Handizoziti vakamira sei zvakafamba sei handizozviziva. Saka imi munguva yamakamborarama mese vakakuroora here kana kuti makangomitiswa? Ndakangomitiswa. Vavakusiyai? Vandisiya. Anera chii mwana wenyu? Musikana uyu? Imhizha, anoti mhizha. Ndo mutupo wa baba wake? Ndotupo baba wake. Saka apa imimi muruda kubatsirwa nekutsvaga kuti baba vari kupi chete, kana kuti murudawo zvakare vanogona kuona kuti dambudziko iri chii chiri kuitika kumwana?
haina nchitaura kuti zvese kuda kuziva dambudziko remwana chii chirikuitika pane mwana uyu ende iyezve kuti kana achienda musha mavo aende musha mavo kana paida kugasa musha mavo vamugadzirisa nekuti kukura kwemusikana ndokutokura kwedambudziko rake takatarisa kudaiwo zvinokwana kuti makamutasadaiwa mundarenge zvirinomari kana kuti anenge akanyarira chaizvo asi kana zvakakumubata amutadzana nomuziya kana kuti ndiyo yangu amutaura naye mai manja zvine kana zvakumubata saka zvinotonetsa kuchikoro performance yake yakamira sei performance yake inotonetsa performance yake mungwashi inotonetsa performance yake iri kutonetsa because performance kuchikoro ndakamboenda ndichimbona mabhuku haagoni kukopa chinjiri pabhoti inowana ticha haagoni igrade chi kuti grade kana kuti ndakambondibvunza kuti waya aingoshinga shinga magrade bvazo dzamara abva mugrade yaya achidzika dzamara mwana aiswa muspecial class. Okay. Pamakaramba na baba vake makazomboroorwa futi here. Takatombogara ndikazoroorwa futi. Makaita vana vamwe vana. Vana vashwarisiki. Right zvokuti. Right vakatora izvo right zvokuti twins. Okay. Saka dambudziko riri pa mwana iyeyu chete. Ya ndiye dambudziko rimwe rikuti kana imo muno matsigiri muno ngofamba ngovhunza nokuzwa andina mfaro ndinogara ndichifamba ndichifunga shure kana munharaunda matsigiri vana vachamudi vachamudi mune mwana maonero nematauriro ake pane mwana dai zvaigona dai vandizorudzawo. Ko pamati imimi muri kurwara muri kusimbirwa nei? Miri yese. Munomboenda kuchipatara zvichinzi chii? Ambonzi BP, ndakambonzi mafibroids. Yezvivhiki yapera ndakatsva neBP, amuswa zvakaita miri wangu. Kutsva neBP. Akanga andishutirawo mafilimu. Ipapa next peda. Baba ipapo next peda. Ipapa next pangu. Akaonekwa ari machiba. Achiba mari? Achiba chikafu chemumu. All right. Mamusina kumpa zvekudya here? Anotodya mukwashi. Anotodya, ndinotomeka sure kuti vana ava vadya. Kana ari mari sho ndinotoenda kuchitotimba. Kana kuri kutengesa ndinotomeka sure kuti vana ava vadya. Asi iye pfungwa yake handizivi kuti munhu rudzivo mukwashi. Handikuzvishayiwa. Kuti chii chaizvo. Kana ipo pano patigiri pano. Munhu anotorera mari kiyeke iri padho apa padho kutoenda utore totodzoka kiyako kinopinda wambodzoka ovhara dho ndopenyu ritorarama pano ukangobuda ane nguva here dzekuti idzi ndo dzaanonoba? Ane nguva yanozvita I mean izini kuti mangwana nemasikati here kana kuti chero paanenge angofunga hazvokuba zvazvina nguva chero paangofunga but anoziva sei kuti mari yeuyo iri pakati? Ipapo ndo pane mubvunzo ipapo. Aipapo ndo pane mubvunzo anoda kunzwisa kuti anozviziva sei kuti vane mari apo. Baba vake vanga vari munhu akaita sei? Anga asina kumbodai. Anga asina kumbodai. Anga ari munhu kwai but aimwa but anga asina kumbodai. Anga asina kumbodai zvachose. Makagara nguva yakadii nababa? Yakareba. Nguva yakareba. Nguva 5 to 10 years akagara nawo. Ko imimi sei pa period yamanga muinawo? Sei panguva yamagara mese nemurume wenyu musina kumboendawo kumusha kwake kunokuona? Tanga tiri kuSouth. Makasangana kuSouth? Oho. Saka muchidzoka iye haana kudzoka? Aiwa ndandiri kuSouth. Ndinoda zvichinja abva ndazochinja kutanga ita madhirama ndo panatsirwa nehamba dzangu pandara rimwe side iri kuSouth ikoko. Saka ndokuzosiyana kwatakatoita. Nekuti zvinenge zvakanaka chose kuti kana muine munhu wenyamudana emuzuo at least hanzvadzi kana muzukuru kana chii kuzoitira nguva yakaoma saizvozvo unenge wakwana kwokusvikira. Ndaimbobvunza bamuni ndovakati mine foni yake vakabviyadzima vakati mai maiguru mukasvika pasese kangoti ukatagarira mamhatowana ndozvavakatongotaura. Hanzi zvakangoita mwana example yemwana iyi ndozvavakangoita vanhu vanzi vamutombowashaya.
Saka imi sei musiri kuenda? Handina mari ngwasha. Mari handina. Mari handina. Kunomboita mari kuenda? Kumasvingo hanzi $20. Ndo nhau iripoka muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kunzwa nhau iri kuchema namama kuti vashungurudzika nemwana. Iyo-ke indaba esilayo abalaleli emakhaya nithemba liyazizwela okukhulunywa ngumama uthi usehlukuluzwa ngumntwana okwesikhathi eside akasakwazi ukuthi eyenzeni ebambe ngaphi echiye ngaphi. Tichaedza ukuona isu seDrewmas Media kakuti tivatsvagire mari yekufambisa tigonzwa zvakare kuti vanowana here vemhuri nekuti kana mwana hongu anogona kunge ari mwana wako asi ane dzinza rake zvakare. Mwana ane dzinza rake ichokwadi. Thina njengabeDrewmas Media sizazama-ke ukubana sibe sidingela umama imali yokubana ehambe ekhaya lomntwana umntwana efika kibo mhlawumbe kungabonakala ukuthi uhlupho luqalela ngaphi kuhamba njani. Makamboedza here mama kunge muchiendesa mwana kune vanonamata? Ndakambofamba. Ndakambofamba mumwe apa nchechi dzizhinji muno mundadzipedza. Vari kuti chii? Vari kuti ndisemba pakumba kwababa wake. Ndo panongori nenyaya? Ndo pangori nenyaya. Ndisemba kwababa wake. Ndo pangori nenyaya. Zvikukonzera kuti aite mashiripiti saya ndizvo. Wakangoti ndisei kumba kwababa wake. Asi zviri pari. Iyo kutaura naye uchimubvunza like mother and daughter talking. Anenge ane chinhu chinenge chichimudza kumashure okuti nhasi ita zvekudaiwo. Kumasowe ikoko havanambozvibata izvo. Masowe akatara akangoti zviri pari mwana wezvikukutu. Zvakangoti hawo. Ko hamuna kumboendawo kuchivanhu? Aiwa kuchivanhu handina. Iyo zvinezvi muri yeZimbabwe takuda kuti timbokurukura nemwana anzi ari kusangana nematambudziko akasiyana siyana asi ndofunga muchanetsekana kuona chiso chake nemwana mudiki hatitenderwe kunge tichimuburitsa chiso chake. Naizvozvo musanetsekane kuti mufananidzo wakamira sei taitira kuti musakwanise kubva mamuziva kuti uyu ndinhingi. Okwakathesi-ke sathi ukukhuluma lo mntwana onguye othiwa uyahlupha usehlukuluza kakhulu umamakhe. Kodwa-ke silosizi ngoba iface yakhe ubuso bakhe alisoze lenelise ukuthi libe libubona kahle. Sizamile ukuthi singani siyavala ubuso bakhe ukwenza ukuthi lingayenelisi ukumbona ukuthi ngubani njani mhlawumbe abanye benu lingabe limazi. Mwanasikana tinoda kunzwa une makore manganiwo? Una 12 years. Tanzwa kuti unopinda mudzimba dzakasiyana siyana uchitora mari uchiba imomo. Chii chinenge chichiitika? Vanhu vanenge vachikutuma kuti enda unoba? Ndiani vanhu ivavo? Unenge uchivaona sei? Zvinenge zviri mupfungwa dzako? Hakusi kudheerera here ukarohwa neshamu haumire kuita kwakadaro? Ndikamboenda newe Harare ndikanokurowa uko unoramba uchizviita iwe? Kudheerera mama kwauri kuita? Nekuti haungatika uri kutumwa vanhu vese vana vese vamwe sei vasiri kutumwa sei iwe wega uri kutumwa? Wakambomubvunza here munhu wacho ari kutuma kuti ndiwani uri kundituma iwo? Saka chii chinenge chichiitika? Imbonyatsotitsanangurira kuti zvinenge zvichifamba sei? Hauchakwanisa kupindura. Saka iwo paunoenda kudzimba dzevanhu uchinoba unenge watumwa?
paunoenda kuchinoba unenge watumwa here? Unenge watumwa paunonoba? Kana murwaba kudaro munhu wacho nomudza ndoita sei nezviro wandituma wotichi? Mari yaunenge waba unoiti sei? Saka munhu yanokutuma kuti ba ozokutuma kuti utidya mazepe? Kunzima? Kunzima. Unoenda kuchikoro? Aiwa. Sei usingaendi? Angashandi majuru. Ungada uri kuita chii? Hauzoti ungada uri grade chii? Only grade 6 and 7. Oh. Waitako pakanaka. Mama, mwana tamuona. Takurukurawo naye. Asi amuone here kuti pamwe inogona kunge ingori misikanzwa. Aiwa, yaisi misikanzwa. Node ari misikanzwa chaiyo. Nyama yanzwa. Nyama yanzwa. Unorova chiroere chese mubereki. Kurohwa kusvika pakurohwa kusvika kunzwa kuti mwana anorohwa but haachinji. Uchipedza kumurohwa akaba akapedza kuba mari akanenda zvaenda naye paanenge abva kumurohwa anotodzoka ari wese. Akabatirwa raro aba 55 years. After 55 years vaenda kupolice station. Enda kupolice station akarohwa chizvina mapurisa. Asingagona kuti kana kufamba uchinyasonzwa mwoyo mberi kuti mwana arohwa. But achipedza ipapo andopinda futi neimwe ponywe nyaya otoba imwe kana 20. Aisi nyaya yekuti anzi mwana haarirohwi. Kune kurohwa mwana, kuita kuranga mwana, kuita zvimwe zvekuti mubereki niwe unoneta kana kusarenda. Aizvi ndasarenda ndasarenda munosha. Akazvitanga rini izvi? Aizvi zvakatotoningwa acho zvita. Kandi chero achikura maisazviona kuti mwana uyu. Taito ndasingagari naye. Vaigara naye ndo vaitousvisa uchingatadza kunyatsodzana kuti mwana ndambudziko rei. Ini ndatozodzoka ndopana kana mwana ane dambudziko. Ichitanga kutomuona ndaitofungidzwa kuti pamwe imentally samwe kana kutadza kuziva kutadza kuonei. Nokuti ukamubvunza chinhu anikakuka kuvhiringa kainako anika kuvhunduka kainako. Handizivi kuti kutye here pane zvaakaitwa here zvakasangana ndisipo here hanzi zviri kufamba sei paupenyu hwake. Saka rubaso ndiri kuti kadhini nangozvipira mumwoyo mangu kuti mwana weko ngamboenda kwavo. Umboenda kwavo pane zvavanomitawo kwavo. Kana vari vekwavo vari kumudarika vanononzirei kugadzana naye kuti aitewo mwana pane vamwe vana vanhu. Achikura angasina mbodai mwana. Angasina lombodai. Zvaari kuita unozorora. Unozorora. Handina mufaro kana mwana webenzi akaimba mubhebheri navo achiti handina mufaro pamberi pamwana. Handina. Ironda zvokuti pese paringagara ingori problem after problem. Problem after problem. Harividzi zuva asina chaaita. Vanhu vanorova asikana mwana anorohwa. Izvi kana kuvhura mira kana kurova tinoza tapedza even kuti mweya chako chakwati musasarova because nyama ikai haichanzwi. Mwana uyu pane zviri paari. Pane zviri paari. Zvitoda rubatsiro rwuserious chairo. Kana ndichikumbirisawo vanhu veZimbabwe kana rakundinzwawo kana pana anozivawo kwachivi kusese vanhu kwatagarira. Dai vandibatsiro vanitorero mutoro wombogadzirisa mwana wavo. Ini samai mubereki ndiri kutorwadziwa kuti ndorera mwana akadaiwo. Mwana anofamba achiba. Mwana anogara akanzi vanhu ndichakuroya kana mangwana anzi muchafuma wakadai. Akatoba pandoda mashoko. Akaba ndisizvere ndoda kutiza kuti turwa chimutsvaga anenge aba. Ini semubereki hazvinakidzi mwana musikana kuba. Kutokura kwemusikanawo. Anoita imba yakaita sei? Kuchikoro pfungwa dzake anenge ari hameno kuti kuchikoro haagoni kuona zviri pabhodhi.
atondambudziko kuti uri serious kuti togadziriswa. Saka ndakazofamba nditsvaga rubatsiro because ndandanoti hakuna kwandinda nezvakadaiwo. Mati baba wake anonzani? Stanley Tagarira. Stanley Tagarira. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe kana mukoma Stanley muri kuzvinzwa zvakare kwamuri. Aiwaka ndo dambudziko rikusangana naadzimai venyu, your ex-wife, nhau iri pamwana. Havasi kuti dzoka yenyu mundiroore, aiwa vari kuda kuti mugadzirise nhau yemwana. Liqiniso ke balalele emakhaya Stanley lapho khona uyezwa ukuthi unkosikazi udubeka kanjani, akatsho phela ukuthi phenduka uzomlobola, kodwa ke ucela usizo ukuthi buya uzosiza umntwana usehlupha, buya phela uzosiza lesihlobo nxa lisizwa lapha likhona buya lizosiza, lingayichiyi njalo. Ndinonzwa Maria Muringaphi, ndikadzi waStanley Tagarira. Andiona uyatanga tinayo muri yeZimbabwe tiri kukumbirisa mukoma Stanley Tagarira hanzi namadhamu aiwaka honai zvakuita mwana. Iye mwana vana vanofana kukura vari mumaoko evabereki. Zvokuti ukoko uyaruko ndo mamwe matambudziko anozosanganikwa nawo. Iyo zvichida futi murume ndiye anogona kunge akaenda akanoomberera kuti ewe kwangu ndikuda kuti mwana adzoke, wotanga kusangana matambudziko akadai so zvakare. Apa iwo unenge uchiti ndini mai, ndiri kubvisira mwana fees, ndiri kumutengera hembe, mumwe munhu ongonoombera chete kuti ngaauyewe ropa rangu. Zvinonetsa zveupenyu. Into ebuhlungu kakhulu. Kodwa ke siyacela ke Stanley Tagarira lapho okhona zwana phela usizi inhliziyo yakho la mayithintwe nje kancane, nxa usenelisa thinta abeDrewmas Media, ungathinta thina abeDrewmas Media sizenelisa ukubana sibe sikuhlanganisa lo nkosikazi lo mntwana, kutholakale indlela eyaphambili ukuthi umntwana ethole ukusizakala. Saka zvatiyaitika isusu seDrewmas Media tichavapa mama mari yekuti vanosvika kumba kwa baba vemusikana uyu, tozoona kuti zvinenge zvafamba sei from there. Tinenge tichikuzivisai tinosvika naye kumapena nyaya yachona kusvika mwana asvika pakubatsirika, taziva kuti zvakamira sei. Tichikumbira zvakare kwamuri muri yeZimbabwe, isu hatina mari asi tinoda kubatsira. Vanenge vainayo mari munotokwanisa kutotipa yefuel, instead yekuvapa kuti vakwire bhazi toenda navo tonosvika tonotsvaga muri iyoyo. Naizvozvo ndosaka ndati iwe neni tine basa chave chitsvape kwamuri muri yeZimbabwe. Aliqiniso balalele emakhaya nawe lapho khona nxa usiza uthinteka ke thina njengeDrewmas Media asilayo imali, kodwa nxa ulayo uyanelisa ukubana ube usinikeza imali senelisele ukuthi sisithola kuthela ifuel sihambe labo mhlawumbe sibaphelekezele siyebachiya ekhaya. Chandongoda kutaura ndicheti ruzhinji kana rwaomera semaomero andoziva vachiita aya. Aiwa isu tichatsvaga hedu masenzi ekuti mama vakwire bhazi vonotsvaga kumba ikoko, kana vakuwana toti makorokoto. Asi kuti zvese zvisaitike, mukoma Stanley kana muri kutinzwa aiwaka ibvai matibata, nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwika kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.